Bosi madambula. Yini wacho? Ne Mbavha wavo. Right. Usati maenda kumberi. Ndokumbira kubvunza ukuthi Mbavha wacho Mbavha dzandinoziva inini ka. Mbavha dziri kujeri. Ini ndiri panze sei? Ini ndiri Mbavha. Mbavha dziri kujeri. Dzishoma dziri kujeri. Vazhinji iwo ndo wakataura wega kuti vanhu vazhinji vari kujeri havana mhosva. Wambozvitaura unoziva. Wazvikanganwe manje. Aiwa, handina chandinokanganwa. Because memory yangu is very sharp. Very sharp. Saka imimi Mbavha wamuri kutaura ndehupi imimi? Do you know that unogona kuita chimbavha nemuromo? Usina kupinda mumba mimi. Aiwa, achichimbavha mazvije. Ndoda kuti ndikutaurire. Do you know that unogona kuenda kuna grey shop once tanzi tipiwe wawe $5 na mino kusachaya zobhadhara. Zvinoitika. Chimbavha kaje. Saka ndo zvauda kuita. Hazviziri izvezvo. Because inini I don't even know kuti palolo kune muriwo wakaiswa ikoko. Handiti ndo pane nyaya yacho kwamunoda kuenda ka. Right. Takati pagireshi. Alphonso akanditi Kuda. Palolo kune muriwo ndakaisa kwalolo mufiriji. Because kwawo magetsi akajamba. Kati enda dopi sadza tozoita sei. Kati aiwa mari yeplane sadza ndinayo. Kati chienda dopiwa muriwo tobika. Ndobva ndasvika kai papo. And those people, they don't even hesitate to give me. Vakandipa. Ndakangopiwa. Ndobva ndamupa zvanga zviri mupepa bag replate. Handamboona kuti mune chii kana chii. Ndobva ndasvika ndamutambidza Alphonso. Ndobva ndasvika achibika. Inini manje ka. Makabikira kupi kusina magetsi mboko? Pamoto paWedzera. Ndobva ndakasiya achida kutogadzirisa. Ene ndopakabikira ipapo. Saka wakazoridha wakuruma kuti aiwa ini ndakaenda kumba. Aiwa kwete ndakuluma ndisati. Uyu munhu akaswa mutswa warara uyu. Mutswa warara mhani uyu. Inini ndakateverwa kumba. Ndamutswa ndakarara. Kanzi iwe ndepi yatambika. Kati anditi ndatumwa kuti ndizotora muriwo. Ando muriwo mandipa. Kazi handei. Ndobva taenda. Ndobva ndamuvhomora Alphonso wacho. Ndobva tanga kuvajamukira. Akavajamukira rafu. Aijamuka. Ini ndakatotaura softers. Kati momsi. Ini ndakasikazive kuti makafanana chii kana chii. Alright. Iwewe uri kutaura kuti wanga usikazive. Mai manyo kwachiti ko brain dzedu. Aiwa pane brain dzanga akaisa ke ikoko. Awati dzedu dzake naiye. Brain dzanga dziriko zvinhu. Dzenyu mai. Uri kuona pakazoitika nyaya yacho. Alphonso pakati apinde ava vari kuti hanzi brain dzacho takarambira kuti apinde nadzo chidzise mufiriji. Asi iye ari kuti ndakadzisa ipapo. Ndedzangu naye. Makazitenga. Pamashaya mombe. Kuna 6. Mari. $10. udaona pamwe kuplata zvine brain pamwe hazvina brain. Uri kuti wanga usikazori kune muriwo rudzi woti ndedzedu inini naye takazitenga kwama waizizori muriwo takadzenga kwamashaya mombe. Saka uda ukandira ndiri matombo. Saka ava vari kuti nyama yavo ndeye 10 ka. Sari warongo zvingoita equivalent. Ndeye 10 ka. Isusuwo zvedu ndezve10. Saka zvavhara. Swap and top. Hanzi hapana tombo. Hapasina to. Aiwa iwo pamwe vakadawo kudya nebread. Nebread zenyu. Mbopaka ugare pasi pakuda kunyarayo. Nezvingoro ndacho zvoenda ipapo. Donza ngoro. Aya donza ngoro ende useri kwakuda. Donza ngoro. Unaisa pakati peRoddie papo. Right. Izvozvo. Right.
Biri. Chimomira hapo gara pane nyaya iripo pa gara pasi apa side pakuda. Dzika pasi chama. Gara pasi kuti ubude. Hauna panogarika. Chingomira iwe. Enda unogara right. Iwe shamari bisazi musoro rako apo. Aiwa kagara pasi kanyu. Aiwa ataure kanyu. Chimomira Franco, pane nyaya iripo. Gara padhuze nawe kuti mukwane nese. Biri. Wakaenzwa here yakaita kuda nezvinhu na Alphonso. Aiwa, iye natsandainzwa. Vakaba nyama kwalolo. Handakainzwa. Hanzi vakaita sei? Ndakangonzwa mukomana anonzi Alphonso anyanga akarohwa neanorova inonzi Mbatuti akurafuro madzimai chimwe hanzi ndiye Alphonso ndiye akatumwa here nauyu kuti vandika chinanzi nyama yavo. Saka zvino handakuzonyatsongozvisa ndengono madzimai achingoti hanzi chatoendesana kumapurisa atikudii achingoti handitye mapurisa handidii. Saka zvinhu zvandakangoona achingoni kurikidza asi pamunhu yaimboda kuda kuti akwana kusa kuti haiwa nyama yanga yanzi tiite so nesosaka manje madzimai nehasha kwasiri kuzviteerera waingoti hanzi taingodawo nyama yanga iri mufiriji amatora kete ukachingoti hanzi wakatotora zvavakutoenda pawedzera zvinobhuraya nyama. Saka ndo manzwiro andakangosvitawo. Saka akandirikidza ndiani? Anofanira kakapinda ndiAlphonso bhuzu yaapinda panext. But zvikunzi kuda ndiye akapinda. Kuda ndiye akapinda. Ndiye akandirikidza. Ndakangonzwa saAlphonso bhuzu Alphonso ndiye nyanya 2 kwasteri. Chinzwaro. Bhuzu angasiri wangasiri kunyatsowirana muchasvitoti tadyaka saka zviwana ndatongoauya ari rudu chitereki ndiani anga rudu ari foto zvangari zvatari rudu inyaya yechikiyo inyaya yenyama iyo chiti kuti hanzi unotofanira kutounganidza mari maonhikirikina mototengerawa nyama yamacho papo ndopaakaanyama mudada. Saka apa ndiani Mbavha kuda kana kuti Alphonso? Alphonso Mbavha. Kuda asinga. Kuda akandirikidza. Mukwata nekuti arisaida. Kuda ndiye Mbavha naye. Ndatofunga kuti Alphonso kabhoza Alphonso ndanga ari panyaya yemuzvikidzi nekungoiti honzi yakaitisa ndiye Mbavha uyu. Ndiye akapinda muyadhi akanopiwa nyama. Ndiye Mbavha vanotengera vakadzi nyama yavo. Ndini Mbavha ini. Muntu wakapinda kwakatora vashandiswa naAlphonso. Saka inini ndapinda here pamba patisingazive kuti pane zvinhu zvakasiyiwa ipapo. Waipazivi? Gara pasi kani kuda gara pasi kani. Aiwa naye. Saka iwewo kuramba kuti uri Mbavha. Mubvunza yako Billy. Bvunza uyu. Iwewe chimbavha changu chauri kutaura chiri papi iwe? Wakapinda mbamewani tora nyama mviri. Kwete handina kupinda mumba mavo. Handina kupinda mumba mavo. Ndakatotambidzwa ndiri padhoo. Ndatotumwa. Saka chimbavha chiri papi chiri? Unozviona seBilly? Handina kupinda mumba memunhu ndikavhura firiji yavo. Kana wakakutambidza hatogona kukuregerera ipapo. Kuti aifunga pamwe wakangopinda watumwa nomwe. Handina kupinda mumba memunhu. But iyo nyama yayo vakazoita seiyo. Manzi wakatoita kutobhuraya pawedzera. Kutonikira uda kusvitanga vanhu vane mari kwanoto vanhu vane patata zvinzwaro kwakungotora nyama yamusikazivi kwayabva. Aiwa inini handiti ndati fonza handiti aiti asiya muriwo wake. Ndiwo ndakatopiwa ekaka. Saka ndiyatyaita sei kuzvidya. Zviriko zvimwe Mbavha idzibiri wakagara padhuze nembavha. Kutondopedzisa zvimwe zvacho kuzvidya.
ngotsvaga ndautsvagira wombonwa waniita uchana medbinokusandida unondipedza mani ingabhapo hanzi tuma roiko hamene kwandinotoka shakwa Kuda anachanoto. ndambotira nabillboy kati time tozodzoka zvangu kuti abonana nakuda mani but ishasha yangu ndiye ndogara ndakatsvaga ndine manotifications ngekangopinda chete geto crown kings dayo ndobva ndapinda mai zvamunoona imi mamundiziva ndizvo hamuna monzwa nezvafranco ndizvo wakarinzwa kupi ndongorinzwa chingoita kakupfuura kutaura boys amusikaziemi manje inini ambesi kuuk handiti but manje murume wamunoona uyu manje is my inspiration all of you inini andiri kuair force kuti ndiende kuuk its made minox akati inspire kuti ndofanira kuchenjera kuti tese ubude ndofunga muzimbabwe muno handinonyanya kurespecta stereke the made minox enda urambe made minox mawani aiti kana akauya uyu mufesi wangu pane pamairidza pamemberisa kusitodhato handiri kutaura hangu sare mumwe pane mumwe mufesi mwazibhu kwatize pepe amaengwa amari ndasvika pasitodhato made minox akuridza vatori kati uyu unondiziva wani zvanzi abhadhara ndadaita laki made minox ndobva ngobuda wachinotesa frank kunoponesa frank made minox abadikendisa mukati abaditi magasi yeye ana kuita yega uyu murume uyu wani is one out of 1,000 aone munhu anenge made minox kati made minox pese pande munhu shamwari yake ndipambavhai vakafunda naye inini ndiri sekuru panexus but made minox mawani aiwa ya made minox mawani wawira nhingirikini wako ndawira uyu ndati uyu kuti ndizomuziya kandi made minox kuda ndizomuziya geto crown kuda yega ndine manotification pamano mangokanda paipai ndichiona yakapesa kone billboy pakaita mufana chinopiwa shagiri chinzi bedroom zanzi aiwa haungaite se haungaone pane shagi ndateshikwe kuona ndakuona zvakuti ndisiri hefi but chadzoka masikati mafofo kunoda munhu chagroka saka uri umpe chiko billboy mai manje unongompowa something something membe ndabuda munhu wandiita pandodzoka manheru mazhizhi uyo abatike zvekumhanya billboy hanzi wazofila kudheni kobi yabillboy mari ipapo yabillboy naita mumutengero wandiita mani tozinyasonana aiwa unongomba iri mari because anoda iri mari yake anda iri mari anoisa panodziya paipai panodziya paipai kana paita change todzoka panochinja Kuda. kuda ndichadhila nevanhu time saka ichimomira nyaya yako saka billboy wagara pasaidi pembavha kai biro amari yaiseka iri bobili